Kutarisa Jesu, Jesu iye akanyemwerera kuti ndava mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu penyu mukutarisa tarisa muchinjikwa Kristu, upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa muchinjiko, ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputsika panosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa tarisa muchinjikwa, upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Mune upenyu penyu mukutarisa tarisa muchinjikwa, upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Upenyu penyu wakanaka kutarisa Kalvari. Upenyu penyu wakanaka kutarisa Kalvari. Kwaziso kwamuri mose, hama munashe. Tinoda kutenda Jehovha nechipo cheupenyu nekutichengeta kwavari kuita. Sabata rakanaka kwamuri mose. Tinotenda kuti Mwari vari kutivhumbamira pasi pemapapiro avo mukati memisha yedu. Tava kusvika kwamvura yacheka makumbo mukati mechirongwa chedu chekutaura nezvenyaya dzeutariri. Toda kutenda kuti Mwari vatiropafadza mukati mevhiki rose tichiona minongedzo yakasiyana-siyana kubva mukati meshoko raMwari. Tiri kufamba nedingindira rinoti "Let's get real", ngationesanei zviri pachena, zvakanaka, zvakajeka, zvinokwanisa kuti upenyu hwedu huvandudzwe uye basa raMwari risimudzirwe kuenda pane chimwe chidanho. Saka nekuda kwaizvozvo, mukati mezuva ranhasi tichipa shoko rokuvharira pakukurukura kwatanga tichiita, ndapa musoro wenyaya panhau yatinayo wekuti "Kutenda nemabasa", kutenda nemabasa. Asi tisati taverenga, ngativharei maziso edu tinamate. Jehovha muri kudenga, tinokutendai. Tinotenda nezuva reSabata, chipo chikuru chamakatipa kwatiri, chichitirangaridza kuti ndimi Musiki, ndimizve munofanirwa kunamatwa nekurumbidzwa. Tinouya pamberi penyu tichikumbira kuti mutiregerere kudarika kwedu. Mwari, tinoshuvira kuti mutipewo kudokwairira utsvene nekururama. Tipeiwo kusema nyika nezviri mairi, tichive denga, denga ugova musha wedu. Tinonamatira kuti dudzirai shoko iri kwatiri mumene, nekuti ndimi makafemera kunyorwa kwaro. Tanamata nekutenda tichikumbira zvose muzita raIshe wedu Jesu Kristu, amen. Mukati mezuva ranhasi, vadikani, sekutaura kwandaita, tiri kutaura pamusoro wenyaya unoti "Kutenda nemabasa". Bhaibheri rinotaura panapa kuna Zvirevo chapter 3, Zvirevo chapter 3 pavhesi ya4 nevhesi, can rather rega tiverenge vhesi ya9 nevhesi ya10. Inotaura panapa ichiti, "Rumbidza Jehovha nefuma yako uye nezvibereko zvose zvokutanga zvezvirimwa zvako, uye matura ako, zvikanzi ndiko kuti matura ako azadzwe, kana kuti ave akazara." Uye zvakare mavhatsi, mavhatsi manje tinoati kuti isu hatirimi mazambiringa ka. Madrum aichengeterwa muti wemizambiringa. Zvikanzi matura anoita kupfachuka uku minda muti wemizambiringa unenge usingaziwani. Zvikanzi rumbidza Jehovha nezvaunowana nezvaunoropafadzwa nazvo naJehovha e, ngazvidzoswe kuna Jehovha zvichipuwa kuna Jehovha. Zvinodzoswa zvichidzoka sei? Zvinodzoka zviri muchimiro chezvipo nezvegumi. Tanga tichitaura mukati mevhiki pamusoro pekumaximiza nguva yedu, maresources atiinawo, zviwanikwa nezvipiwa zvatakapuwa naJehovha tichizvishandisa. Chero pamutemo weSabata hautangiri pakuti zorora, unotanga kuti e, mazuva matanhatu unofanirwa kubata mabasa ako ese. Ainotsanangurwa zvakanaka naDr Boni vachitsanangura kuti e, mazuva matanhatu unofanira kufondoka kurebha. Vanotaura kuti vana mai ndo vanoziva kuti kana pachinzi rebha pari kutaurwa chinhu chakaita sei. Saka panonzi 6 days thou shalt labor. Kana tichinge tashanda, taita zvese, tapinda musabata sezvataita izvi, zvanzi unofanirwa kuuya wakagukuchira nhendo, wakagukuchira kutenda nekurumbidza kuna Jehovha nekuda kwemaropafadzo nezvavanenge vakatiitira mukati mevhiki nemukati mekushanda kwedu kwese kwatinoita mukati meupenyu hwedu. Zvikanzi kana tichirangarira kudzosera kuna Jehovha, matura anozara, uye zvakare matino munochengeterwa muto wemizambiringa munenge muchipfachuka nekuda kwekuti Jehovha vanenge vachivhura mafafitera edenga vachidurura makomborero mukati meupenyu hwedu nemukati memhuri dzedu nemukati mesangano, iyesu tose tichirangarira kuti Jehovha ndiani mukati meupenyu hwedu. Kana titarisa panapa, sekutaura kwandaita, tinodzosa kuna Jehovha munzira mbiri. Nzira yekutanga ndeyekuti tinodzosa zvegumi. Nzira yechipiri ndeyekuti tinopa zvipo. Saka kana tichidzosa zvegumi tiri kuti God, you are God. Kana tichipa zvipo tiri kuti God, you are good. Kana tichipa zvegumi tiri kuti Mwari, muri Mwari, ndimi tenzi, ndimi mupi, ndimi muropafadzi, ndimi muchengeti, ndimi muriritiri, ndimi mufudzi, ndimi muperekedzi mukati meupenyu hwangu. Saka isurupu yaunenge uri kupa kana uchidzosa chegumi haisi collection kana kuti charity iri kuitwa kana kuti tingati kudii, asi inzira yekuratidza kuti wandinonamata ndeuyu, ndiye wandinokudza mukati meupenyu hwangu. Saka kudzosa chegumi inzira yekuti God, you are God, Mwari, muri Mwari, ndimi Mwari. Saka Leviticus chapter 27 pavhesi ya30, tichienda isusu pa32, inobva yatitaurira panapa yoti chegumi chose chenyika kana kuti chezvinorimwa zvinobva mukati mevhu nezvinobva mumiti kana kuti michero yemiti ndechaJehovha, chitsvene kuna Jehovha. Vhesi 32 yobva yati chegumi chose chinogona kuva chemakwai kana kuti chemombe, pane yegumi yoga yoga pazvipfuwo izvozvi chinopfuura nepasi petsvimbo, zvikanzi chitsvene kuna Jehovha. Saka zvikanzi panapa chegumi chitsvene kuna Jehovha, chinofanirwa kudzoswa kuna Jehovha. Ndo zvinofanirwa kuti zviitwe. Malakai tagara tinoiziva, Mwari vachitaura kuti munondibira. Malakai chapter 3, kubva pavhesi ya8 kusvika pana 12. Imi mukati, zvikanzi vanhu vakabvunza vakati, ko munhu angabira Mwari here? Zvikanzi zviro kwazvo muzvegumi nezvipo zvinotsaurwa zviro kwazvo munondibira. Nekuti vakanga vasiri kudzosa. Vamwe vaidzosa asi vaingosarudza zviri kukamhina, zvakaperezeka, mombe yakamedza purasitiki nezvakaita dzakaondoroka nedzine tungundu, ndo yainzi ai ndo inoendeswa kuchechi, ndo inoendeswa kuna Jehovha. Zvikanzi torai mombe dzenyu dzetungundu idzodzi muende kunopa gavhena wenyu kana kuti mambo wenyu, muone kuti anogamuchira here zvinhu zvakadai izvi. Nemamwe mazwi, ipapo pari kutotaurwa kuti endesai kuna gavhena. Pane sungawirirano yeimwe pfungwa yatoda kuti tibate. Muchaona imimi kuti e, pa, panguva iyi pakurarama kwavaiita vanhu munyika yeIsraeri nedzimwe nyika dzakatenderedza, pane nzira yairatidzwa nayo nemunhu kuti inini ndinokudza mambo, ndinoremekedza mambo, ndiri pasi pesimba neutungamiri hwavo, ndinofara neutungamiri hwamambo. Vairatidza nenzira ipi? Vairatidza kuburikidza netribute ingangoda kuenzana nhasi uno netax yatinobhadhara, but kwaita tribute kana kuti zvaitorwa kubva kuminda, zvaitorwa kubva kumafuro, zvaitorwa zvounganidzwa munzvimbo nenzvimbo munyika yaIsraeri, zvozotorwa zvichiendeswa Jerusarema kuna mambo. Vaiendesa ava magavhuna akasiyana vachinotaura kuti ah, isu tabva tiri wedunhu rakati, tauya, ndozvatauya nazvo. Ah, isu tinofara, live forever king, Mwari varamba tikutungamirirai, tiri kufara, vanhu venyu vagere murunyararo, vari murudekaro, dai Mwari wakuwedzerai makore mazhinji ekuramba muchititungamirira. Ah, zvatauyawo nazvo zvedunhu redu ndizvo zviizvi, zvobva zvapiwa zvichigatambidzwa. Izvi zvakava zvinoti batikei kana kuti ndakazviti yemurei neimwe nzira. Pane rimwe gore tichichera kuIsrael, kuLakish. Lakish ndo ranga riri second capital yeJudah after Jerusalem. The second capital yainzi Lakish. Saka tichichera, takaita mwedzi wese tiri kuchera in an archaeological excavation paguta reLakish, tichichera paine zvataitsvaga ipapapo. Tichichera pane zvimwe zvakawanda, zvimwe zvatakakwanisa kubuda nazvo pasi kubva mumakore iwayo. Munoziva kuti uchibata hari yekuti uri kuti hari iyi yakaumbwa mazuva aJeremaya, ndo uchiburitsa zvakawanda zvataisangana nazvo. Asi chimwe chezvino chatainyanya kuwana nde anonzi malamelek jars. Malamelek, Lamelek izwi rechiHebhuru rinoreva kuti for the king or to the king. Majars kana kuti imbi ihari huru dzaichengeterwa zvaitorwa kubva munzvimbo iyoyo, zvaikolekterwa paLakishi zvichizotorwa kuti zviendeswe kuJerusalem. Saka nekuti Lakish iri kunzvimbo yeIsrael inonzi the Shefela kana kuti mafoothills, wakuda kuenda kumaraini kwana Goriat, ndokusaidi kwairi, saka chinhambo kubva kuJerusalem. Saka vese vanga vari ikoko vaiunganidzira apa paLakish. Kana zvaungana, zvaiswa muhari dzakamakwa neseal yaibva yanyorwa yonzi for the king Lamelek, to the king. Izvi ndezvamambo, handi zvemumwe munhu. Saka zviri kunzi chegumi, chechiteni chega chega pane zvandinopiwa naJehovha, zvaunopiwa naJehovha, ndechamambo, hachizi chako, chinofanirwa kuti chiende. Ende kana chichinge chaenda, inzira yekuratidza kuti am loyal to the king, ndiri pasi, I acknowledge you, ndinogamuchira nekubvuma kuti ndimi mambo, ndimi mutungamiri. Saka chegumi chaiye kana kuti tribute iyoyi yaienda nenzira yakadaro, ichiunganidzwa, inobva uko, inobva uko, yematunhu ese. Matura amambo obva apfachukira achiziva kuti vanhu vangu vari kuunganidza vachitenda kuti ndiri pasi pavo, ame vari pasi pangu nepeutungamiri hwangu. Ndo nenzira imwe chete zvinonzi naJehovha, ngazviuye kuti mumba mangu muve nezvekudya, nekuti ndiye mambo mukuru, King of kings and Lord of lords. Saka kana tichidzosa chegumi, tiri kuti, God, you are God, I acknowledge you. Inzira yangu yekutaura, yekusaluta kuti ndinobvuma kuti ndimi Mwari. Saka mucherechedzo ungaperekedza mashoko angu andingataure ndiwoyuyu: pane zvamakandipa zviya, Jehovha, ndadzosa zvekuratidza kuti mumba menyu muve nezvekudya zvakawanda. Saka ndo nyaya iri panyaya yechegumi. Inyaya yekutaura kuti, God, you are God, imi muri Mwari. And at the same time Nyika diki dzakaita sana Judah idzo dzidzo ana Israel dzaibhadharawo tribute to bigger kings or kingdoms dzanga dzakaita sana Egypt, dzanga dzakaita semaHittites, dzanga dzakaita, well, anombobhadhara kumaHittites, dzanga dzakaita se, nekuti Israel yakaestablishwa panga paparara the Hittite kingdom, but dzakaita sana Assyria, dzakaita sana Babylon. Vaitoti kana vapambwa neBabylon, nzira yekuratidza kuti tiri pamwe chete imimi weBhabhironi nesu, nzira yekuratidza yanga iri yekuendesa tribute yenyika. Apo tambotaura iri kubva kumatunhuka, kumhuri nemhuri, iri kubva kuvanhu ichienda kuna mambo. Ivo mambo, pane zvauya zvese zviya izvi, pane zvaizotsaurwa kuendeswa as tribute to the paramount king panguva iyoyo. Anogona kunge ari mambo weAssyria, ari mambo weIjipita, ari mambo weBhabhironi, kana imwe nyika. Saka ndo maitiro avaita. Saka Assyria iyi inenge iri kukolekta kubva kuJudha, iri kukolekta kubva kuIsrael, iri kukolekta kubva kune dzimwe nyika, vana Aramu, iri kukolekta kubva kuna Filistia, iri kukolekta, zvese zvichidaro izvozvo izvi, vachiunganidza. Saka nzira yairatidzwa nayo namambo wenyika kana asingachadi kuti ave pasi pesimba ramambo mukuru, nzira yaairatidza nayo, aisanyora tsamba kana kuchaya foni kuti ha, iwe nena tichawirirana. Chaaingoita kuregedza kuendesa tribute. That's a statement enough yekutaura kuti taamakara asionani, iwe neni hapachina ukama. Ndo zvaanenge atotaura by withholding tribute. Kana akangorega kuendesa tribute, uya uya aifanira kugamuchira anobva atoziva zvazvinoreva. Ndokuparadzwa kaka kwakazoita the kingdom of Israel, the 10 northern tribes dziya dzakaparadzwa. MaJudha atinawo aya nhasi, vanga vari vanhu vari kuIsraeri ava ndevekwaJudha. Vamwe ve10 tribes dzedzi vakaparadzwa, vakasakadzwa nemadzimambo mairi eAssyria, Sargon the Second naShalmaneser the Fifth. Vakavasakadza, vakavaparadza. Ngei vakavaita chinhu chakadaro? Vakabviswa pamberi paJehovha. Hongu, vanga vakunamata zvifananidzo, vachiita zvavanoda, vasingateereri shoko raJehovha. Asi inzwai, as far as the Assyrian king was concerned, Bhaibheri rinotaura panapa, Madzimambo Echipiri chapter 17 vhesi ya3: Shalmanase mambo weAsiriya akauya akarwisa Hoshia. Hoshia ndiye mambo wekupedzisira weIsrael. Israel yanga ine capital city kuSamaria, Juda ine capital city paJerusalem. Munorangarira kuti mushure mekufa kwaSolomon, Rehoboam mwana waSolomon paakatanga kutonga, ndo pakatsemuka umambo from being a united kingdom of Israel ichibva yaita two rival states. KuSouth kuine Juda, ina Juda naBenjamin, kuNorth kuine the 10 tribes dzakatanga kutongwa naJeroboam mwanakomana waNebat, mugore ringaita ra932 BC, kusvikira ichizoparadzwa mugore ra722 BC naShalmanase naSargon, madzimambo eAssyria. Saka Bhaibheri rinotaura panapa kuti Shalmanase akauya kuzorwisa Hoshia, akambenge ari mambo ari pasi peAssyria achibhadhara muripo, tribute. He used to pay tribute, but the king of Assyria discovered that Hoshea was a traitor. He had sent envoys to Saul, king of Egypt, and he no longer paid tribute to the king of Assyria as he had done year by year. Muri kunzwa here, vana vaMwari? Pari kunzi pana pamudikani, chakaita kuti apazwe mukomana uyu anonzi Hoshea, the last king of Israel, ndechekuti kwemakore esaya akambenge achiendesa mutero unoendeswa wenyika kuAssyria, but akazorega kuendesa. Paakarega kuendesa, Shalmanase ndokuti, "Chiko chiri kuitika?" Ndokutumira vakomana vanoferefeta, ndokuona kuti o oh, akutoita ukama naSo, mambo weIjipita. Saka ndokuona kuti, ah, alright, aiwa, mirai tipedze naye. Ndokuparadzwa kwakaita the 10 northern tribes. Akazvisikira moto muziso nechi kuburikidza nekusaendesa zvaifanirwa kuenda kuna mambo. Akazvipambashira. Ndokubva anzi uchazvikosora zvese kana wakazvidya kana uchazvirutsa zvese. Zvaifanirwa kuuya kwangu uchazvirutsa. Ende ndichatora zvese nezvako zvacho. Ende ndozvakaitika. Saka chatiri kutaura apa ndechekuti vadikani, kana tiri panyaya yechegumi, inyaya yakasimba zvikuru, haisi nyaya yekutamba nayo. Chegumi inzira yangu yekutaura kuti God, you are God, ndimi Mwari, ndimi Mambo, ndimi mutungamiri. Asi kana ndichida kuratidza Mwari kuti you are nothing in my life, I withhold chegumi. I can even go further, ndotochidya iyeni, ndochimuti mogonyei, saka unondidii? Ndozvandinenge ndaita. Saka kana wadaro manje wamutsa hasha dzaShalmanasi, nekuti watomupa statement yekuratidza kuti iye ndiani mumaziso ako iwewe, and iwewe uri ani mumaziso ako kana wakazvitarisa uye kana wakamutarisa. Saka kudzosa chegumi inzira yekuratidza kuti Mwari, muri Mwari vane umwari muupenyu hwangu, kuti ndiratidze kuti ichi ichokwadi hechi chegumi chandinodzosa, to acknowledge you as my king, nekukugamuchirai samambo wemadzimambo mukati meupenyu hwangu. Kana muchitarisa mukati metestamende yekare, muchaona imimi kuti nyaya yepfuma, nyaya yepfuma, muchaona kuti vana Hezekaya paakashanyirwa nevanhu vakabva kuBhabhironi, akavaratidza imba yake yese, akazonovaratidza treasury, matreasury, maRBZ enyika idzi ainge ari mutemberi, kwete Israeri bedzi. Ndo yanga itori tsika yenyika idzi pamagariro avo, nekuda kwekuti vaitenda kuti hakuna chatinowana chatisingapiwi naMwari, whether vari vanhu vekwaIsraeri kana maFiristiya kana vari vanani, vese vaitenda kuti zvatawana ndiMwari watipa. Ndosaka kunyange even pakatorwa areka iya yaJehovha, haina kutorwa ikanzi ngatinyungudise titore goridhe. Yakatorwa ikanoiswa mutemberi maDhagoni, nekuti hondo dzairwiwa kare nevanhu ava dzaitsimbori hondo dzekungoti tiri kurwa hondo. Those were crusades, those were holy wars. Those kings believed kuti vari kutumwa navamwari venyika yavo kuenda kunorwa, ende kana vachinorwa vaisatenda kuti vari kungorwisa vanhu, vari kutorwa ndivana Mwari vari kurwa. Saka kana nyika yakurirwa, vaitenda kuti Mwari wedu akurira Mwari uyo, ndokusaka takunda mauto avo. Saka vaitenda kuti ihondo dzavamwari. Saka pane zvavaiwana vaibva vazvitora zvonoiswa mutemberi yaMwari wavo, kuti ndo kwamakatituma kuya, ndo mafambiro atakaita, ndo zvatakadzoka nazvo izvi. Charangarira Sauro achiti adzoka nemombe nemakwai kubva kumaAmalekites, akanzi chingwe chavaita, kanga ndauya kuti ndibayire Jehovha Mwari wenyu, achitaura kuna Samueri. Saka vaiva nekunzwisisa kwakadaro. Muchaona kuti Nebhukadhineza, tikatarisa mubhuku raDaniel chapter 1, verse 1, verse 2, verse 3, ichititaura kuti pfuma yaakabva nayo nezvaakatora mutemberi yekuJerusarema akaenda nazvo, haritauri kuti akanoisa kumba kwake, akanoisa mutemberi yaMwari wake kuBhabhironi, kuti ndo mafambiro ataita kwatakanga taenda kuya, ndokufamba kwatakaitawo. Saka kana tichidzosa chegumi, tiri kuti Mwari, vhiki rese riya, mwedzi wese uyu, ndanga ndichimuka, ndichibuda, ndichienda, I acknowledge you, ndinotenda Mwari, ndo mafambiro atakaita. Saka usakundwa naNebhukadhineza. Aiziva kuti hondo idzi handini ndinorwa, aitenda kuti ari kutobatsirwa naMwari wake kunyange asiri Mwari. Ko kuzoti iwe neni tinonamata Mwari mupenyu, tingakundwa here naNebhukadhineza anoziva kuti kana wauya nazvo zvinoiswa mutemberi maMwari? Hakuna kukundwa chiKristu naNebhukadhineza. Bhaibheri riri kuisa pachena, vadikani, kana tichidzosa chegumi tiri kuacknowledja Mwari saMwari muupenyu hwedu. Asi kana takuda kuratidza Mwari kuti you are nothing, chegumi chacho hachidzoki, ende ndogona kuenda pamberi ndotochidya iyeni. Istatement manje iyoyo yandinenge ndaita. Ndosaka Mwari vachiti, alright, muchaunganidza ka, asi nemuchifuridza, muchadya hamuguti, muchanwa asi hamugungwi, muchafuga asi hamudzirwi, nekuti mandiratidza chimwe chinhu nekuda kwezvamaita kana nekuda kwezvawaita. Saka nyaya yechegumi inyaya yekuti God, you are God. Handini ndakwanisa kuzviita izvi nesimba rangu. Ndimi makapa utano, ndimi makavhumbamira kuti ndisapinde mutsaona. Kunyange pandakarwara makandiporesa mukandimutsa. Ndimi makandipa mikana iyi. Mvura inonaya yacho ndeyenyu, ivhu racho munobukura mbeu nderenyu. Hakuna munhu anogona kuburitsa mbeu kana kuti hanzi kurima zvatotaura zviya izvi. Iwewe chi semurimi chii chauri kunyange ukanzi uri master farmer mudunhu rekwenyu waisa mbeu yenyimo muvhu unogona kuiburitsa here kuti ibude? Inobuda wakarara uri kumba utomuka uchiona kuti ah inga dzakamera chaizvo but kuti dzamera sei you cannot do that. Saka inzira ndosaka pari kunzi zvinomera zvichibva muvhu nezvinoberekwa zviri mumatanga nezviri kumafuro pane chegumi choga choga ndechaJehovha. Pari kushandiswa apa agricultural language In our context vamwe hatizi varimi asi the principle applies chero whatever industry kwatinogona kunga tiri. Saka tithe iri kutaura kuti God you are God. For chokwadi Mwari muri Mwari mune humwari hwenyu uye ini Ndiri mukati meumambo hwenyu, ndinofara nekutungamira, nekuchengeta, nekuvhumbamira, nekusesedza, nekuperekedza kwamunondiita mukati meupenyu hwangu. That's all I'm saying when I return my tithe. When you return your tithe, ndozvauri kutaura kuti Mwari ka, muri Mwari. Uri kusaluta. Unoona kuti masoja, mapurisa, kana pakangoita mumwe ane rank iri pamusoro peyake, chero wakasangana kumusika kusaluta. Chero wakasangana kupi kusaluta, chef. Saka kana ndichidzosa chegumi, I'm saluting kuti Mwari ndimi. But ukaona mupurisa ane lower rank asingachasaluti chef wake achipfuura, istatement. Istatement hombe chaiyo iyoyo. Hachisi chinhu chekutamba ichocho. Kana usingachadzosi chegumi, hauchasaluti Mwari. Wakutotaura kuti yato statement iri different. And yato it's a game changer yerelationship. It's a game changer. Eh, zvikanzi panapa kana tichidzosa kana tichipa zvipo tiri kutaura kuti God You are good. Mwari makanaka. Rumbidzwai, kudzwai. Saka muchaona imimi kuti mukati mebhuku raZvirevo, mukati mebhuku raProverbs, panotaurwa panapa eh, Proverbs kana titarisa pachapter 11 toda kuti titarise vhesi ya24 nevhesi ya25 Proverbs chapter 11 verse 24 yobva yataura panapa ichiti eh, one person gives freely yet gains even more another withholds unduly but comes to poverty a generous person will prosper chipavhurira anokodzwa ani nani anodiridzira vamwe naiyewo achavandudzwa kana kuti achadiridzirwa will be refreshed saka eh, zvikanzi panapa Pane vanhu vanopa asi anongoramba anazvo. Munotozviziva muupenyu hwenyu kana mukati memhuri yenyu unotongoziva kuti ah, ah, mai guru nhingi kana kuti mai nhingi haa vanongopa asi kozoita kumwe kwakuti unoti aya zvakaoma but wambozoona here muupenyu kuti panogona kuita kumba ka handiti hapi pakugara kwedu kwatinoita uku sevanhu sehama nekudidii panogona kuita kumwe kumba kwekuti hakuna Zvakanyatsoti tsvikiti zvakanyatsokuti ungati kana tikati chikafu kana kuti even maroom ekurara chaanogona nga ari mashoma shoma asi panogona kuti vese vabva kumusha vachingoburuka pambare ndokumba kwavanonanga vanonoungana ikoko ende vanenge vatori right vamwe vachirara pasofa mumwe ari kurara pasi petable mumwe ari kuita sei but the atmosphere iripo inokosha kudarika serevhita iri kumwe kuya kwamaiguru ari kuweka kumared roof Muri kupabata. Saka eh, pane mumwe wekungoti chero nezvaasina anopa asi kozoita mumwe wekuti aha chero zviwande sebheta zvitopfukutwe pane kuti ape zvikanzi eh, mumwe anongoramba akaomera asi zvinozongoguma zvaa zvishoma mumwe anongopa mwari vachiramba vachimuropafadza achingoenderera mberi kupa kwakaropafadzwa kupfuura kugamuchira kupa kune makomborero kana tichidzosa zvipo tiri kupemberera kuti mwari nezvamakandiitira zviya ndodawo kuva chikomborero kune mumwe womunhu i want to cause someone to smile saka tinodzosa zvipo kuna jehovha senzira yekutenda kuti vakanaka mukati meupenyu hwedu nemamwe mazwi ndosaka isina kupiwa percentage iyi inonzi ita pamadanha isu toziva kuti madanha kumaungwe uko. Ah, kana kuti wakuitira mubereki madanha ka, zvanga zvichifanirwa kuitwa chaizvo zvatoitwa apa, wakungoita hako wara, wakungoita nyawi nekungoti aiwa, kana ini mudhara wangu handigoni naye, moms handigoni nawo, wakungoita zvaextra, rangowara. Kana uri kupa chipoka, Mwari ari kuti chegumi udzosa, asi pachipo handikupi percentage apa, chingoitawo kawara, chingoitawo I mean, madanha ako kuna Jehovha. Saka ndozviri kutaurwa panapa. Saka Proverbs 28 vhesi ya22 inotitaurira zvakare pamusoro penyaya yekupa. Zvikanzi, "The stingy are eager to get rich and are unaware that poverty awaits them." Zvikanzi vanhu vanonyimaka vari kuita kunyima kwokuti hanzi da kuti zviwande, but chavasingazivi ndechekuti kune surprise, nhamo chaiyo yakatowamirira mberi uku. Kupa kwakaropafadzwa kupfuura kugamuchira. Anopa ane zvikomborero zvakawanda kudarika apiwa, atambidzwa. Saka shoko raMwari roti panapa kune vanhu vanorarama muupenyu vaine philosophy yekuti get all that you can all that you get and sit on the lid. Zvese ndezvako, kana zvikatoora, better zviore ndiinazvo panapa pane kuti ndipe. Kupa kune maropafadzo. Zvikanzi kana tichingombambashira, tichizvibata zvose, hapana maropafadzo atinowana kuna Jehovha. Kupa madana atinoita tichitenda denga nekuda kwekuti Mwari vanenge vachitiitira zvakanaka. Vhesi 27 yaProverbs 28 wakare, "Those who give to the poor will lack nothing." Vanopa kuvarombo hapana kana chavanoshayiwa, asi vanovhara meso avo vanongowana kutukwa nokunyadziswa. Proverbs 28 verse 27, kupa kwakaropafadzwa. Vadikani hama, kana titarisa shoko raMwari, Jesu anotaura nevamwe vachibvunza kuti, "Saka murayiro mukuru pane zvose imi munoti ndeupi?" Nekuda kwekuti avaitobvunza ava inyaya dzaitoitirwa nharo dzekuti zuva rinowira rikabuda. Idzo nyaya dzekuti mutemo mukuru ndeupi inyaya dzaitsengwa nemarabhai zvinotyisa. Imwe nguva tiri muJerusaremu nedzimwe shamwari dzangu, takati pakugamuchirwa kwesabata, munozva maJudha vanonoungana paWestern Wall, ndopapaine temberi yaSolomon, ndopavanogamuchirira sabata vachiimba. Havanofanirwa zvamusati makamboona. Sabata rega rega parinokwana, Friday manheru ega ega, ndopavanoungana. Nechepedyo pacho ipapo pane imwe imba iripo yekuti vanenge vari kutambura kana kuti mavisitors munonodya for free. Mune chikafu, chikafu chiri, unodya madiro kusvika paunodira, chikafu chirimo for free. Saka takaenda tiri about four kunopinda muya, tagara. Akomana, tapedza kudya, bva tamboti garei garei hako. Pakazoti patangwa nharo, tu marabhai akasumuka, hamusati mamboona zvakadaro apa. Isu modern Hebrew handiyo yatakadzidza, isu takadzidza biblical Hebrew. Saka zvizhinji zvavanenge vachitaura tatisingazvinzwi, tatangoita sevanhu vari kuona tenesi, tikatarisa uyu, tikatarisa uyu, tikatarisa uyu, tikatarisa uyu, vachikakana nharo dzekuti hamusati mamboona zvakadaro. Saka mubvunzo uri kubvunzwa kuna Jesu panapa hausi mubvunzo nje, mubvunzo uri kutobva munharo dzatadza kupedzwa nevanhu. Saka vakuzwa Jesu kuti vamupinze. This is Matthew chapter 22. Vamupinze mukati menharo idzodzi idzi, vanzwe kuti iye achatorawo side ripi panyaya iyoyi. Matthew 22 pavhesi ya36 kusvika pana 40, Bhaibheri rinotaura panapa richiti one of the Pharisees, kana kuti mumwe wemaFarisi, akauya kuna Jesu achitaura kana kuti achimubvunza. Okay, verse 36 rather. Okay, one of the, akamubvunza akati kwaari, zvikanzi uyu anga ari a scholar, an expert in the law. Zvikanzi akabvunza akati, "Nhai mudzidzisi, murayiro mukuru pane yose ndeupi?" Zvikanzi Jesu akapindura, "Ida Jehovha Mwari wako nemwoyo wako wese nesimba rako rose." Zvikanzi uyu ndiwo murayiro wekutanga mukurusa pane yose. Wechipiri wakangoitawo seiwoyuyu, ida hama yako sekuzvida kwaunozviita iwewe. Mitemo yose, kana kuti murayiro wose nevaprofita vese, vanosangana pamitemo miiri iyoyi, ida Mwari, ida hama yako. Kanzi ndo summary yeOld Testament yese. That is the summary. Kana tichitarisa shoko raMwari, Kana ukatarisa panyaya yezvipo nezvegumi, it's a summary yemutemo iwoyu, kana kuti unongoenderana nemutemo uyu pakuti paunodzosa chegumi, chegumi chinoshandiswa chiri chaJehovha pakufambisa basa raMwari. Uri kupa kuna Jehovha. Zvipo zvinokwanisa kuchishandiswa kubatsirawo kunyange nehama, nyange nevanotambura. Pane zvatinopa mukati mesangano, pane zvatinopa munharaunda, izvi zvakuchienda kuhama. Saka kuda Mwari nekuda hama kana kuti vamwe vatigere navo. Saka kana tichidzosa zvipo nezvegumi, tiri kuenda pamashoko aJesu, mashoko aTenzi ekuti ida Mwari, ida hama yako. Tinoona zvakare mukati mebhuku raJames, James chapter 2, Jacobo chapter 2, inotitaurira panapa kubva pavhesi ya14, inotitaurira ichiti, "Ko nhai hama dzangu, zvinobatsireiko kana paine mumwe munhu anoti, inini handiri mutendi chaiye, asi asina mabasa?" Zvikanzi, "Ko kutenda kungakwanisa kuponesa here? Kutenda kuri kwoga kungakwanisa kuponesa here?" Ngatimbotorai muenzaniso wekuti pane hama kana hanzvadzi asina zvokupfeka kana zvekudya. Kana mumwe wenyu akati kwaari, "Ha, enda hako, Mwari vakukomborere, vakuitire zvakanaka, udzirwe, ugute, wazvinzwa?" Vachidaro asi vasina chavanomupa chinobatika, chinobatsira panyama, zvinobetsereiko izvozvo? Zvikanzi, "Nenzira imwe chete, kana kutenda pachezvako kusina kuperekedzwa nemabasa, kwakafa." Kana kutenda kusina mabasa kwakafa. Musoro yenyaya tati kutenda nemabasa. Kana kutenda kusina mabasa kwakatofa hako kare kare. Zvikanzi, asi mumwe munhu anogona kuti, "Iwe une kutenda, ini ndine mabasa. Ndiratidze kutenda kwako kusina mabasa, ini ndichakuratidza kutenda kwangu kuburikidza nemabasa. Unotenda kuti kuna Mwari. Oh, that's very good kana uchitenda kuti kuna Mwari, asi waiziva here kuti chero madhimoni chaivo anototendawo kuti kuna Mwari and anongwenda? Zvinoreva kuti anototenda kudarika iwewe. Iwewe unotenda asi haubvundi. Saka dhimoni rinotoziva reality chaiyo kuti aMwari is real, ende parinofunga nezvaMwari kudai rinogwagwadza kungwenda nekutya. Saka zviri kunzi dhimonika rinototenda kudarika iwewe. Asi saka nyaya yekutenda munogona kuita square square, rinogona kutokuovertake, but kwausingafa wakariona kumabasa akanaka. Saka iweweka kutenda kwako kuti kuna Mwari, kana uchizviratidza kuburikidza nekudzosa chegumi, uri kutotenda kuti kuna Mwari. Asi kuzvipo uku, haona kutsunya kwatinoita homwe. Ona kuti chimbotarisa bhajeti yepachechi kuti inenge yakamira sei, uone kutsunya kwatinoita homwe. Ndo pari kunzi naMwari apa pazvipo chiita madanha. Unoziva kune vanhu vakaita sana Samuel Colgate, akatanga kambani yeColgate. Ainzi aipa achidzosa kuna Jehovha 50%, asi haana kubroka kambani yake. Namanje nanhasi tinokwesha chero matoothpaste ei, muchero ipi, Close Up dzese tinongodziti Colgate. Maropafadzo akapiwa kakumunhu naMwari, haana kubhuroka nekuti adzosa kuna Jehovha. Samuel Colgate aingoramba aine kutendeka kwakadaro. Chero makambani mazhinji muindustry umu vanoziva kuti pane inonzi giving back to the community. Vanotori nebhajeti inotopiwa kunzi izvi zvinoendeswa kucommunity. Ende Mwari vanokomborera munhu kwete nekuti anouya kuchechi, asi nekuti ari pamaprinciples. Maizviziva here imimi kuti kune vanhu vasingapindi chechi asi vanodzosa chegumi? Asi kwogoita vasingarovhi chechi asi vasingadzosi chegumi. Kune vasingapindi chechi asi chegumi anochinzwisisa kuti kuna Mwari, and chegumi chakanti pastor wemutori chitouya kuchechi. Kune vanhu vanotopa zvipo zvinobatsira zvikuru kwazvo nekuti kuziva kuti kuna Mwari. Munikani, dai Mwari vatibatsira kuti iwewe neni tinzwisise nyaya iyi, kuti haizi nyaya yefundraising, inyaya yekutonamata chaiko kwakaperera. Kana ndichidzosa chegumi, ndiri kuti, "Mwari ka, ndimi Mwari." I acknowledge. Yeah, it's an acknowledgement yekuti Mwari ndiMwari, sezvaitwa nevanhu vaya vatatsanangura, sezvaitwa nemadzimambo aya kana achiendesa kuna mambo mukuru. Nzira yekuratidza kuti you are nothing ndeyekuti aisaendesa tribute. Kana zvadaro, chatochaya, zvinoitika zvotoitika. Saka isusu hataifanirwa kuti Mwari tivarecruite muhasha dzavo kuti vanangane nesu. Aiwa, chataifanira ndechekuti tirambe tiri pasi penyasha dzawo kuburikidza nekuramba tichirangarira kudzosera kuna Jehovha zviri zvaJehovha nekupa e, zvipo zvinotsigira mukati mebasa raMwari nemukati menharaunda dzatigere zvipo nekuti hanzi haugoni kuti unoda Mwari usina kumboona fesi yake uchitadza kuda munhu waunoona ari kutambura nenzara ari panext pako. Saka kuda Mwari kutenda ngakuve nemabasa. Saka zvichibva zvabatanidza kuti taacknowledja Mwari through tithe and then mabasa edu anoratidzwa through zvipo nezvimwe zvakawanda zvatinokwanisa kuita nenguva yedu nesimba redu neuvepo hwedu zvichiperekedza nekubatira pamwe chete kuti Jehovha vakudzwe uye tive chikomborero munharaunda dzese dzatingadai tigere. Vana vaMwari, ini ndaingashuvira kuti Mwari vatibatsire kuti tive neshanduko, tive nevandudzo, tive nerumutsiriro mukati memwoyo yedu, mukati meupenyu hwedu, mukati memaitiro edu. Mwari vachitibatsira. Ndinotenda kuti unogona kunge uine icho kana icho chawanhonga, chawabatawo mukati mekudzidza kwese kwataita. Tinokumbira kuti Mwari vatiitire zvakanaka mukati memhuri dzedu. Ini ndoda kuti Jehovha wave ndiwo Mwari wangu. Vandibatsire kuti ndirambe ndakavimbika mukati mezvipo, mukati mezvegumi, kana chiri chidiso chako, nekuti Mwari vakubatsirewo zvakare kushandisa maresources, maopportunities, nguva nezvimwe zvose zvatakapiwa naJehovha, utano, kuchengetedzwa kwawo, zvese kuti zvichengetedzwe nemhuri dzatakapiwa nevana vatakapiwa, misoro imwe yese yenyaya yatakabata iya, kuti Mwari vatibatsire nesimba ravo. Zvose zviitwe nenzira inoita kuti upenyu hwedu huvandudzwe, basa raMwari risimudzirwe, uye Jehovha varumbidzwe. Kana chiricho chidiso chako mudikani, simudza ruoko rwako tive nenguva yekunamata nekukumbira kuti Jehovha vatiitire zvakanaka. Ngatinamatei. Jehovha muri kudenga, tinotenda nechipo cheupenyu. Tinokutendai Mwari nekuda kweshoko renyu rinotaura kwatiri nenzira dzakasiyana-siyana. Chidiso chenyu ndechekuti isu titange kutsvaka ushe hwedenga, tova pasi peushe neumambo hwaMesiyasi. Mwari, mataura nesu kuburikidza nenyaya yezvipo nenyaya yezvegumi. Kana tichidzosa zviri zvenyu, tiri kubvuma kuti ndimi mambo. Kana tichipa zvipo, tiri kutenda kuti Mwari makanaka, makarurama. Tibatsireiwo kuti kutenda kwedu kuveperekedzwe nemabasa, ndiko kuti kuve kwakakwana. Tinotenda kuti muchatibatsira mukati memhuri dzedu pane zvishoma kana zvizhinji zvatinazvo mukati memhuri dzedu nevana vamakatipa nezvose zvamakatipa, mikana nenguva neutano, zvose tinozviisa pamwe chete. Dai zvakomborerwa nemi. Furidzirai makomborero zvive zvinokukumutswa, zvive zvinovandudza upenyu hwedu, zvive zvinosimudzira basa renyu, zvive zvinoita kuti zita renyu rikudzwe. Tanamata Ishe nekutenda, tichikumbira zvose muzita raIshe wedu Jesu Kristu rinogara nokusingaperi. Amen. Tenzi kozowarini musati masvika moyo yedu yaneta nekumumirira yowarini yonguva inopenya kwazvo kupenya kwembiri nekuonekwa kwenyu Kozowa rini tenzi mubude kumusha matononoka tenzi vamwe vadzokera tenzi vatendi venyu vazara nezvivi vashoma vakamira murufaro rwenyu. Chemanyi vamuke, vanoyera ngavati Tenzi aswedera. Mwenje yenu ipfute, zviuno zvisungwe, vese vagadzirire kumuona Tenzi. Mutsanyi vakarara, Vakarara, chemanyi.